makadi zvekare mumhuri yeZimbabwe. Ndofunga tanga takuziva kwenguva yakareba izvo ndichiya ndichikupakurira ndichiti avo vanova vasiri president vemuZimbabwe asi vanozviita vaMnangagwa vapiwa maoption maviri ekuti step down kana kuti vange vachifesana nemaelection against Nelson Chamisa. Izvo ndizvo zvinhu zviri kutarisirwa neSADC kuti vaite. So kumasanction avakapiwa ayayi hazvichakodzeri kuti varambe vari mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vachitungamirira vana vakanaka kudai vana veZimbabwe vachivakanganisa. Tarirai kugara kwaita vana vazhinji veZimbabwe munyika vane madiploma, masters, PhD. Vanhu vakawanda vasiri kushanda mabasa vanokodzera kunge vari nevana vasiri kuenda mabasa vakawandisa munyika yeZimbabwe. Tarirai nezvirwere kutekeshera kwazvaita zvipatara zvisiri kushanda asi mukuru apiwa kuti asarudze. Asi naizvozvo chero akashaya chaanosarudza asisi kuzomutadzisa kuti aende kumba kwake. Izvo zvinhu zvagara zvichaita kuti iye aende kumba kwake. Tinokutendai nekuona kwamunoita mavhidhiyozi edu zuva nezuva. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekuti chengeta paino nepfenyuro paZim HD yenyu yeZimbabwe.